if anyone can prophesy. kana ng'anga inoona ndokuti ndine alright kana paina anoprofita Okay, if anyone can prophesy, kana ng'anga inoona or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni, who gets to hear things from demons. right? Yes? Toronga munogona kuuya pano musi weSunday Can arrange that you come here on Handisina Sunday. matirana. We're not praying for each handiite other. zvinhu zviri difficult ndoisa Difficult chinhu things. muhomwe I'll put something in my pocket. anenge andiudza kuti chii The one who can tell me what is in my pocket. ndiri kunobhorowa 1 million I will US go and dollars borrow 1 million. 1 million 1 million. pamberi pevanhu panapa And in tosainirana front of all these people, we sign an tosainirana agreement. mira Wait, hold on. muri kuti kune vano ehe because muri kuti kune mweya Because you are saying kune what you vanodiyi vanoudzwa zvinhu namadhimoni nevanoprofita And they hear from demons, okay. toita handina mari iyoyo bandiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana unondisungisa unondisuwa we'll sign an agreement where you can handisi sue kuita me. zviri handisi kuda zita rani kana I chii don't kana have anything chii difficult, no names or anything like that. ndinoya pana